Okay. Then Mr. Digulas ndidedza. In fact, ndakaona advert rawo anditi ndikaenda kuinbox kwavo. Then wakati nichakudedza. Pane drama rakuda kuita ndifunga kuti handisizoda wakazoriita. Handisa ndariona. So padrama imundopanga kuti kana takushuta cheta tichazodedza toita sei topusha tese. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. CMD Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number A02 Nice Town Mall opposite Court 127 Main Street next to Choppies. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall shop number 25 opposite Baron Motors between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals new CBD. Muharare tinowanikwa pa 86 Resente and Jason Moyo pa Centric Mall shop number 9, 10 and 14. Jakare Muharare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way crossover mall shop number G1 use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwa kutanga uchingopinda pa door ku right side. Halo Zimbabwe, makadiko muri Zimbabwe kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachkatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Zuva ranhasi muno mustudio ndatsikwa nevakomana vakomana ava vanoita zvemaskits. Saka so iro riri donzvo redu rekuti ngatizivanei, ngatisimudziranei sevana veZimbabwe. Ane talent yake, ane zvinhu zvake zvaari kuita zvaari kuti inini ndoimba ndoda iwo asi ndoda kuti vamwe vanhu vange vachizivawo kuti ndinoita nezvei. Platform inoi makasununguka kuti munge muchitibata muchiuyawo kuno tichiita hurukuro nesu tichikuendesaiwo kune vanhu vairi vatatu vanotifolowa iwawo. Izvozvo zvinenge zvakakosha. Saka so nhasi pano pa Teachkatch MTV tine vakomana vauya vakawanda, vakomana vamuri kuona vachitori chikwata, asi tataiwa no chiregai tikwanise kuita hurukuro nemumwe chete wachitiudzayo kuti zvakambomira sei, vanoita maskits, vari kubva kupi, vari kuendepi uye donzvo ravo anderei. Saka so nhasi tinavo vakomana vari muno, vamwe vacho vakatogara zvavo kumasofa. Saka so regai tivanzwa vakomana kuti vakomana ava chikwata chinonzi chi uye zvakamira sei. Mwana mudara zviri sei? Right, makasimba. Aiwa tinosimba. So da kuti simudzei voice andika. Okay. Right. Moresa muri yeZimbabwe uchiwataurira kuti iwewe unonzani? Alright. Muri sei muri yeZimbabwe? Ya inini zita rekuberekwa ndonzi Abisha Chiponda Moyo. Right. So repa stage name ndonzi Mr. Popping Skits. Mr. Popping Skits. Exactly. All right. Mr. Popping Skits, makazvitanga rini? Iyo ni makore mangani iwe? Makore ne 21. 21 years. Yeah, 21. All right. Saka zvemaskits wakazvitanga rini? Maskits ndakatanga 2024 akunopera uko. 2024. Yeah, last year but one. Anditi. Okay. Ndamatanga kusvi October uko. All right. Ndakatanga kuti ndakugadzirwa machane unokuposta
pa mepo. Handiti. Okay, all right. Saka iwewe ndiwe mkuru wechikwata. Yeah, so far ndiku leader. Okay. All right. Wakazvifunga sei kuti ugadzire chikwata chako chemaskits unge waonei iwewe? Alright, ingangoti zviri mauri here wakaberekwa uchiita zvekuekta waekita kuchikoro here chakakupa donzvo rekuti ini ndikaita zvemaskits zvinogona kundiitira dhani ndikaita zvekuimba kana zvimwe zvakasiyana siyana. Alright. Yeah, kuimba ndakatombotra but zvakazongo voice rangu rakazokoresa ndakazoti kuti chuna ndi. Ndakaona kuti ndisane nazvo. Okay. Ofuishi kuacta hangu. Yeah, ndandagara ndichikuda. Nanhasi ndokuda nemoyo zvoti chero ndikanzi tinoacta kupi. Ndisiya zvezvo ndichiita ndoacta aiwa kane kari ka1. Okay. Handiti. Saka ndakazongoto ndaona advert mugroup romwe face anonzi Wasu. Ndiwo ndakatanga ikoko. Then ndanotsvaga experience. Handiti. Ndaona zvofambiswa sei ndaonawo. Then ndobva ndikati kandichimbotangawo ndega ndoona kuti tese azvibude wandaona siritoendeka. Okay. So tomatangira takaita zvikada kuzowanawo team tichiita sei. Alright, saka team raunoshanda naro pawakatanga kuwataurira kuti omana ndozvandafunga waitarisa here kuti vanogona kuacta here kana kuti waitarisei kwavari? Titotanga vamwe vanoitoseka nditi tiri pakati pekutoacta but patience toramba chungudzana mana ngatiite serious tichidi kusvika munhu azotoita sei anosvika paujairawo kamera akutoti cherezvuka tomudza kuti ndazviita zvakati aiwa une uri muromo wani. Alright. Vanhu vanombotanga neugona pane nenyaya kundobviwa ndokure pane nenyaya kwete zvekunyepa ichokwadi. Aiwa tinotenda nekuita chinhu chakanaka. Saka maplatform enyu akamira sei? Mune Facebook, ne TikTok, ne zvakamira sei pamaplatform? Alright, tinooneka Facebook, TikTok, YouTube, then Instagram. Instagram ndakugadzira page asati takunyori. Alright, saka pa TikTok vanhu vanotsvaga vachiti chii kana pa Facebook, pa YouTube? TikTok so far tinoshandisa Mr. Popping Skits and it. Then YouTube inonzi Laughter Riot Productions. Okay. Ndo yatakushandisa. Alright, Mr. Popping Skits. Zita iroro makariwana kupi iroro? Right, pazita zvakatanga tiri kuchikoro manje. Instead timu remafunnies. Okay. Muklasi tasingatonyarare. Ngoti ana sei vakataura tichidedzera tiri kubackseat. Alright. Saka meno kuti dzazongobvawo kupi? Saka ndada kuti ndikamboresa munhu. Hi, how are you? What's popping? Ndomba izongobva chi. Saka Mr. Ridiculous manje. Wakatanga achiti every statement writer waitaura kuti ridiculous. That's being ridiculous. Then at the end of us was Mr. Ridiculous. Sasa ndo bana ndazongotopa kubva what's popping up. Ndandataiwa rikandichingozvitochi Mr. Popping. Mr. Popping Skits. Exactly. Saka skits yayo zongoyeti. Alright. Aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka imimi kubva muchitanga kuita zvemaskits tinoona muno munyika yedu yeZimbabwe mune vatambi vemadhirama wakati wandei vanoita zvemaskits vanosanganisira ivo wana Mr. Ridiculous, wana Mama Vaya, hawakawanda. Vanhu pane here wamakamboficha nawo? So far tisati tanyatsoficha nevaomba. Tichingofeature nevapano vedu vadika. Alright. Vasati vanyatsosimuka. Okay. Then Mr. Ridiculous ndo vakambondidedza. In fact ndakaona advert ravo handiti ndikaenda kuinbox kwavo then vakati ndichakudedza. Pane drama ravaida kuita handifungi kuti handisati vakazoriita here handisati ndariona. So padrama imo ndopanga vati kana takushuta tichaita sei tichazodedza toita sei topusha tese. Okay. So havasati vandidedza pamwe harisati zvagadzirika. Alright. Yeah. Right, muri yeZimbabwe ndofunga muri kuwanzwa vakomana vari panapa. Saka so ndikuda kuti ndimbondochachura mbichana. Ndoda mbondochachura ndamboenda papeji pawo nditika ndobva ndambochachura kamwe kaskit kamwe chete mumboona zvavanoita. Isisu donzvo redu nderekuti vaziwei vasimudzirei. So tiri kuti isisu sevana veZimbabwe muno muZimbabwe tinoita zvakasiyana siyana. Munoziva kuti kare taiti isisu tikatanga kuita zvekuimba tikatanga kuita zvemagitare kare zvainzi ndezveurombe. Saka isisu tikuona kuti kuimba vanhu vari kutenga dzimba nemota nenyaya yekuimba, vanhu vari kutenga dzimba nemota nenyaya yekuita madhirama. Madhirama kare aitonzi ndeurombe, vari kuita waone zvavari kupfeka
but wachinakidza vanhu. Pamunenge magara kudzimba paya vakomana vanoita maskits, vanoita madrama, ndo vanenge vakukuwaraidzai muri kumba, mastress akupera. Kana unge uchifunga zvimwe zvakawanda wakutomboseka, wakutombokanganwa nezvazvo. Saka tiri kuti tine wapfana wechidiki avo vari panapa onasi pano patichikachi. Tiri kuti sisi ngatiendeyo kumachannel avo handitika tondofollowa tichionawo zvavari kuita, tichivatera. Paunenge wari kushaisha mawagadzirisawo murudo, munhu haagadziriswe zvekunzi shamwari apo washaisha apa, hapana zvauri kutiitira ibvapa, but iye idonzvo rake rari kuti amana mumwoyo mangu ndiri kufirira kuti ndiri kuita chinhu chakadini, chinhu chakanaka, unomugadzirisa zvakanaka. Handi mukuzviona. Saka so thank you very much. Izvozvizvi ndisati ndapfuurira mberi nehurukuro yedu, rega timboone kamwe kamutambo kawakaita. Saka wamona pesa wetaka uhido ditisi. Tatoya kuona munhu. Aiwa, imi zvoita uda kuti ndakazoona chinhu. Aiwa, dzidzo ndita fambira. Hazviswa, ndisina kufambira izvo. Ndisina kufambira. Ndisina kufambira. Saka tiri kuti kudii isiso, tiri kuti aiwa, CMT Fashions tauya nemucheno wenyu madzimai pamwe chete nana baba tichikukukanganwai. Tine mafomo, tine masutsu, tine bhutsu, tine mafomo akasiyana-siyana kubva kune vakuru, kune vana vadiki. Saka tiri kuti toita sei kuti tinge tichiwana fashani remhando yepamusoro. Zvaunoita iwewe sedunga munhu kungomhanya kumabranchi edu akasiyana-siyana ari kunzvimbo dzakasiyana-siyana zvakare. Muchida zvakare kuti munge muchiziya zvakawanda, musakanganwe kulaika kana kufollowa Facebook page yedu yakanzi CMT Fashions. Ipapo munenge matopedza bhora. Saka tiri kuti kudii, CMT Fashions ndo chibaba chemucheno. Right, muri yeZimbabwe, ndofunga maona zviri kuita vakomana vechidiki vari kuda ruoko rwenyu. Ipapo apa ndiri kugara ndichitsinira ipapo. Ndo mabasa vari kudini vari kuita, ari kuda kusupportwa nemimi. Saka so imimi munogara kupi imimi? Togara kukwadzana 4. Kukwadzana 4. Yeah. Alright. Aiwa, tinotenda nebasa ramuri kuita. So rega timbodzoka panyaya ndambokubvunza kuti pane here wamwe wamakamboficha nawo. Iko zvino izvi pane here muimbi pane here mutambi wemadrama anoita zvekuacta nditi usati watanga iwewe kuacta, pane here awaishuvira kuti ini dai ndenge ndasvika pananingi? Yeah. Yeah, dzatotanga tatosvira kusvika kunana nanayo Mr. Douglas. Mr. Ridiculous. Yeah, aiwa. Mr. Ridiculous wakakutora moyo hadiri. Mr. Ridiculous vanondigonera ramwe. Anditika. Ndi aiwa. So ndechingosvira kutosvika palevel rawe nana komika zomuombe zvake. But yeah, tida kusvika ubongo kuzikanwa. Ndizvozvo. Yeah, ndokati tine aim yedu kuti tidi. Alright. Saka nhasi ukanzi wapiwa mukana wekuficha unofungidzira kuti waida kuficha nani wewe? Izvezvi. Yeah. Munhu akukanzi nini nhasi munhu auri kufungidzira kuti aida namboficha una nhengi pamwe graph rangu raimbodini? Raimbosimuka. Alright. Yeah. Izvezvi ndandakamboapproacha naIzaboom. Atombotaura naye futi kuinbox. Okay. Then atomudza kuti nkoma muona chi? Ina ndabasa nekuti kubhadharwa naita chi? Imi zvekuita zvitori mandiri. Okay. Chero ari mahara chero muchindudza kuti uya ku everyday kushoot. Aiwa, handina problem nazvo.
Okay. Inja ndichingoda kuita sei kurowa kuti ndizikanwe kuti uzikanwe. Okay. Chet zoti timu amuchandiregerera pana ridiculous ipapapa ndikatonzi atondedze zvuzu kuona uyatimboficha aiwa totomhanya chero pakati peusiku anditi aiwa tinodaira kuti mukoma Ridhi wachakunzwa wachazvazikisa zvishowo zvemwoyo wachambokudaidza kuti mufana wangu uyatimbofichawo mbichana kuti zvinhu zvidini zvifambe zvakanaka kokusimudzirana aiwa. So thank you very much, ndinotenda. Ngatichitarisei isiso kubva pawakatanga iwewe. Tikuona kuti muri vakomana vechidiki. Mari munoiwana kupi? Bozi tichitarisa zvati zvakukupawo mari here zvekuekta? So far hazvisati. Saka muri kuita sei? Mune mabasa here amunomboita? Bozi ndichitarisa gurupu rako ndiri kuona mese makachaita vafana wechidiki. Saka mari yamunenge muchiwana data muchididi, pane zvimwe zvinhu zvamunoita here kunze kwekuekta? Takadai tichitora vana vechikoro tese. Ndiri paHarare Pola. Okay. Ndobva ndiri. So pamari apa patetapuwa dzematransport toseva ipapapa toita maskits edu kana ari maweekends toziva kuti one skit haangazombotisvise 1 gig pakupost apo totenga data redu $1. Okay. Tokanda mukanda chinhu chenyu pamhepo. Okay. Zvekushanda hatisati takunyaso. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka imimi sevakomana vechidiki toziva kuti rwendo rwese harisi nyore pakufamba. Iwo kubvawo uchitanga bozotaura wakatanga 2024 handiti? 2024 kusvika pari zvino izvi matambudziko api amuri kusangana nawo aunogona kunongedza kuti tikusangana nechallenge yakati, tikusangana nechallenge yakati, tikusangana nechallenge yakati parwendo rwedu? Challenge yekutanga chaiyo hombe ndeye maactors chaiyo. Okay. Tine madrama mahombe chaiwo atakatonyora but maactors ndoari kushota. Okay. Handiti. Saka pamba toba titazongosimbirira kumaskits asingadi vanhu vakaita sei vakawanda but madrama taitori nawo anotoda vanhu hope but kwekuvawana ndokushoma. Aiwa, inyaya yekuti izvozvizvi vari kutokunzwai, asi chinoda kutanga chazikanwa nevanhu ndechekuti zvimwe zvinhu zvacho isiso ndo muindastry yatiri chisingazikanwi nevanhu kazhinji kati vanongofungidzira kuti ukatogadzira drama wakutowana mari, ukatoposta wakutoti wakutowana mari. Saka nhasi iwe unogona kutora munhu wobva ndaumana kuti uyaiti act anobva ati saka muda kundipa mari. Saka muda kundipa mari, asi inini vhidhiyo yandiri kugadzira hapana chandati ndakudini chandati ndakuwana. Saka izvozvo izvo ndo zvimwe zvinhu zvinoda kuti vamwe vanhu vange vachidini futi vanga vachinzwisisa vamunenge muchishanda navo. Saka anyway tinoziva kuti kune vamwe vari kutokuona izvozvizvi vanogona kuzoda kutoshanda nemi vati amana weyatrowe maworks. Saka imimi muri kutarisira kuti page renyu rinozokwanisa kusvika pakumonetize reYouTube? Tikapusha chaizvo aiwa tosvika. Alright. Saka chimwe chii chiri kunetsa apa mataura maactors? Nauye macameras. Makamera. Macameras adasikunyatsoti asikunyatsa kuti panenge pachidawo quality yakanyatsoipawo zvezve. Okay. Saka kana tichishandisa sofa pakushuta maskits atoshandisa mafoni handiti. Mafoni acho futi anari limited mashoma. Okay. Tongonaita gore tichishuta chinhu 1 chine 2 minutes. Ukadai wakati womboenda kuegoi woita sei. Saka tikawano chero vanodawo handiti vaine mafoni anozotora kuti tangodedzera kuti mwarapo. Aiwa, kanenge ari kawanda tida kuenda. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Saka so nhasi wauya panapo wawana mukana iwewe wekuuya pano paTeachCatch MTV, tozivawo kuti pane vairi vatatu ivo vakakutarisa nhasi wari kutokuona izvozvizvi. Mashoko api auri kuda kusiya kune iyo mhuri yeZimbabwe iri kuona shuviro yako ndiye kuda kuti nyika izive kuti kudii pamusoro pako? Right. Shuviro yangu ndoda ngoti nyika ingoziva kuti kuna Mr Popping. Okay. Wanoita madramas nekuti hatizogumira pamaskits ndizvozvo todorora madrama chaiwo marefu. Yeah.
Okay. Ndoti vangoti supportawo parwendo kedu aka. Alright. Yeah, varamba vachiti vangoti simbisawo maketa. Tiona kuti taita sei. Zvinotipo kamuka kuti tirambe tichiti muchienda mberi. Yeah. Alright. Saka anonyora ndiani? Kuchikwata chenyu unongoti anenge auya nemutambo wake here kana kuti munozvifambisa sei? So far mazhinji acho ese ndindonyora. Okay. But kana ari maskits skit hatinyore. Totongo takatoiza so seboys takatogara. Right. Tinotongoti amana nasa kufunga ngatiite chakati. Wakomana ubva toita sei? Kana kuti tunochinja. Wakomana tunochinja. Todrowa chinhu. Maskits hatinyore. Alright. Saka madrama mahombe ndo amunonyora. Yeah, tonyora. Alright, madrama unonyora iwewe story nyaya yaunonyora unenge uchitarisa chipa. Unotarisa upenyu hwevanhu, unoita zvekurota, zvinouya sei kuti uzoti wanyatsogadzira movie kuti yakareba kana 30 minutes kana 1 hour. Unotarisei iyo uchinyora Alright, inzvo ndenda ndofara kuona ma-African movie. Okay. Ma-Nigerian chaiyo. Ndo andoona usingaiti. Alright. Saka ndogona ndichiona movie so. Ndandoona kuti inzvo ndichifunga ndo zvichaitika. Ndogona kuenda nepamwe nditi. Okay. Saka ndofunga storyline. Zoti alright, saka ndika nyoro yangu yakaenda yakati so. Ndogona ndibudira. Okay. Nditi. Handiti zvokurota kana kuita sei. Ndononga ndaona movie. Ndandaiti ayo yangu ndakuda kuti yendo yakaita sei. Yakadai so. Then ndatotanga kunyora ndibega. Alright, unenge wakutotanga kutonyora chinhu chako kutotanga kutoti 1. Yeah, ndinotanga. Chisina kufanana nechongoro kuona. Chisina kufanana. Okay. Alright. Aiwa, thank you very much. Tinotenda nekuuya kuno ku Teach Catch MTV. Handizivi kuti pane here iwewe mashoko auri kufungidzira kuti wasirira auri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva. Izvozvo zvakakosha. Right. Tenikukumbira mhuri yeZimbabwe kuti subscribe, like nekushare. Okay. Yeah, pakushare vanhu vane nyaya. Kaunoona usina wanakirwa unongopawo vamwe nditi. Ndizvozvo. Yeah, ndokuti tikasike kutazikanwa. Alright. Ungopusha uchipochi mayouth kwamune muri kwesuku. I think toenda. Aiwa, thank you very much. Aiwa, tinotenda. Right, mhuri yeZimbabwe nzewa hadzina munin'ina. Wapfana wedu wechidoko. Ndofunga muri kutonzwa kutoti watori pachikoro but wari kuita zvemaskits. Ndo kune chipo chawo chavari kutarisira kuti uku wachiitawo zvechikoro uku wachidaiwo. Ndofunga ndambotaura paipa ndikati kare ndo pazvainge ndezveurombe. Mazuva anaya hazvisi zveurombe. Ndo zvinhu zviri kutochengeta vanhu. Muchiona vamwe vanhu vazhinji vari kuita zvemaskits vari kutochengetwa nazvo. Vari kuchengetwa nemusic, vari kuchengetwa nemadrama. Saka isisu pano paTeach Catch MTV tiri kuti ngatisimudziranei. Kusimudzira kwacho pamwe pacho hakumbori zvinhu zvinonyanya kurema. Zvinhu zviri nyore zvingoti munongoenda papeji pemunhu, papeji pawakomana motofollowa ipapo, kana iri Facebook motobva mosubscribe ipapo, mobaya kabhatani kaya. Wakomana wapo vanongokanda chinhu ka. Foni yenyu inobva yatoripota kuti wakomana wakanda chinhu. Makutovhiwa, makutoona, makutosharewo kune vamwe. Chete ndo shuwiro yemoyo yekuti vaziweyo. Saka so thank you very much. Kana kachinge wakarike kutangawo iwewe kusvika pano paTeach Catch MTV, tokumbira kuti usabve pano usina kusubscribe, usabve pano usina kufollowa Teach Catch MTV kuitira patinokanda chinopisa tinenge tingori pamwe chete. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Asi kune avo vari kuita zvinhu zvavo, uchichida uri muimbi, unoitawo zvemaskits, unoitawo zvemadrama, platform ino yakasununguka kumunhu wese anoita chinhu chaanoita kuti anga achiuya panapa achizikanwa nevanhu, tichimuisa pajekerere vanhu veZimbabwe vachiziva kuti uri kuitei. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Mazvita. CMD Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number A02 Nice Town Mall opposite Court 127 Main Street next to Chobis. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall
shop number 25 opposite Baron Motors between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals new CBD. Muharare tinowanikwa pa 86 Risente and Jason Moyo pa Centric Mall shop number 9, 10 and 14. Jakare Muharare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way crossover mall shop number G1 use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwa kutanga uchingopinda pa door ku right side. Teach Catch MTV hino kupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teach Catch MTV tinodzifamira.